Muri yeZimbabwe vadzoka zvekare. Advocate Nelson Chamisa vadzoka zvine power this time around. Vari kutaura nyaya yakabata iri kubata vanhu vakawanda panapa. Vari kutaura the absolute truth when all is said and done. All who are the truthful and honest shall admit and acknowledge the repeated role of the state in the plot and engineered illegal MP, because political parties finance diversion and criminal takeover of the alternative in 2020 and 2023. Further, history unshakable conviction in maintaining that purity and fidelity as an authentic alternative mark this tweet. Hanzai wachingoimaka itweet iyo. Asi zvandazoona ipapo ndabva ndaona kuti vanhu vari kutonzwawo zvavari kunzwa, asi vari kutozopindurawo zvimwe vakadai so. And I'm sure ivo vanenge vakambogarawo pasi, ndo the way yavainayo iko zvino yekugara pasi vachipindura nemaZimbabweans. Vanhu vakawanda iti ko imimi nemuchiverenga macomments, look, zvakangofanana nekungoti ndogona kungofamba road dzese ndichibvunza vanhu zvavari kubvunza about that, but handikwanise kuzosvika kuUK ndichibvunza vanhu. But panapa nekuda kwesocial media yako tinokwanisa kutoona pfungwa dzevanhu kuti vari kuti kudii. Ndosaka tichibva tangoya toverenga macomments acho muhamanzwa zviri kutaurwa nevanhu, since isusu ndikoza kuti chedu kusvitsa nyaya kwamuri tinomeka sure kuti tinge tadeliver. So panapa pari kutaura vanhu vari kuzopindura vari kuti something political related at last, good direction. Mumwe zvikanzi honest truth, a mafia government cannot be dismantled by just talking and taking taking something practical must be done. Mumwe zvikanzi we have been making tweets since 2018 and these things are getting worse. History will also not forget selling false hope to the desperate citizens. Enough with toying with their emotions. Hanza zvanyanya mwana, kubva kudhara tichingoti matweets ari kungoya isusu manyanya kutamba nema-emotions evanhu, muchingoudza kuti zvinhu zviri kunaka. Please musadaro, taneta nazvo. Mumwe wari kudaro, mumwe akati you left people in the mud, so whatever you say it's tantamount to nothing. Words are cheap. We will mark your tweet if you do the right thing. Mumwe uyu, we are together, my beloved president, who doesn't know that the political playing field in Zim is pathetic and nonsense. When the dust settled, all the gold mafias as well as all who killed innocent citizens just to stay in power and loot must be answerable. Mumwe uyu says something who ran away from his political responsibility. Tweets don't govern. Tweets don't bring change. We don't eat tweets. Mumwe ari kupindurawo izvi kuna Advocate Nelson Chamisa kuti hatidye matweets haachinje nyika, matweets haatonge nyika. Ndomwe ari kutaurawo zvikanzi they thought they would dampen the spirit of masses. Little did they know they rather strengthening the people to the follow you, Mr. President. But in fight for democracy, you should be prepared for every trap that's being visionary. Fight for the capacity it takes. Take over the crudeness of ZANU-PF. You need to reach that capacity. Deep meaning, well consumed. Thank you, my president. Continue to strengthen our spirit. Anyone who believes that Chamisa will be president one day, he needs brain surgery or brain transplant. Mumwe uyu hanzi unotoda brain surgery kana kuti utombonochinjwa pfungwa dzacho. Handisi kuziva kuti vari kuzvitaurirei, koza vanhu vari kungopa pressure kuna Advocate Nelson Chamisa kuti vaite plan. Zvikanzi you are very correct. Only your approach towards your opponents is weak. He has the mass, he has the power. History won't remember the weak ones, but the brave ones who delivered. I am one of the people vari kurwadziwa with the potential that is on you. With you all the way say, may God continue empower you, but imboite your plan. I also got a strong belief that the state has played a significant role in various illicit activities. Garai pasi mukoma kana kuti endai kunoudza President Mnangagwa izvozvo, zvimwe zvese idrama rekuvaraidza vanhu 2028 tisingagadzirire mistakes edu kuno kugeto. Mumwe akati
gara pasi small boy internet aifeka tonga nyika. Mwakati a bitter leader who couldn't hold his political house together is now crying for play. Be man enough and admit your failures and learn to use advice and to concede defeat. Until then, kana musati mava kugona kukorokotedza vanenge vawina vakunda musarudzo, hapana chaunovaka chinomira, because to you there's no free and fair election kana usiriwe wa-announce kuti wawina. Mwakati you have repeated failed chief, you win all elections but you don't wanna risk fighting for the power. Mwakati we have been marking these tweets kubva pokatanga. Shamwa talk is cheap, ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe ndobva ati recall started way back and it started in your party without the hand of state. This time ZANU-PF only capitalized kusarongeka kwenyu nekusavimbana kwenyu and lack of authority in CCC. It seems you had no authority in CCC and nobody CCC dares to listen and obey you say. You have control on your project. Whoever oversteps fire then and work in loyal cadres. Mwakati can't trust this coward. He is afraid of working with people like Job, Scala, BT, Watchman, Ngube, brave fighters, real democrats, zvikara zvezanu. Tichaona kuchashika nemabutilekas ako iwayo. Mwakati ufauketa president weZimbabwe ukuzvinyebera kana uchida huya beji nemaitiro ako aya. Unongoshitonyeba. Mwakati crying baby, you lied to the citizens saying this time ZANU-PF will not rig elections again. You have a plan and you are going to be the president of Zimbabwe. What happened to you? Plan, politics is not for boys. Ndezvevarume. Mwakati Zimbabwe yakauya neropa not tweet tsano itai mushe. Mwakati makamboti kugedha kuna munhu, nhasi mava kuti mark this tweet. Mwakati you are greatly loved, say. The people are waiting for your next move. May this following you have a reason to rejoice. You were supposed to say these things when you were the head of CCC. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndawandeka kubatira, ndo zvinhu zviri kuitika, ndo zviri kutaurwa nevanhu, ndo maresponse ari kupiwa nevanhu, zviri kupindurwa nevanhu kuna Advocate Nelson Chamisa. Chandiri kuona zvese zvekuti zvinenge zvataurwa navo vanhu havasi kumbozombozviteerera. Vanhu vari kupindura zvavo zvavari kuda, because vanhu vari kuforsa, vari kuisa pressure pazvinhu zvavo zvavari kuda. Instead kuti ivo vaise pressure kumwe, vakaona kuti gatise pressure pamutungamiriri kuitira kuti iye akangobuda akati let's do this, ndo zvinenge zvakamirirwa nevanhu. But zvinhu zvinosiyana, munhu nemunhu ane matongero ake anoita. Muri yeZimbabwe kune vari kundiona panapa panonzi paKulen TV. Kana uchingotanga kusvika pana peri first time yako, gara wasubscribe wolike. Nyaya ndinokutsvagira mufesi wangu, chako kungotsvaga basa nekutsvaga mari, but nyaya dzese ndinenge chindinadzo panapa. So zviri zvanhasi, bye bye mufesi wangu, bye bye mfetu.